Vadikani tinokutendai nokuti nguva nemisi isarudzo yenyu kuti mutandadzane nesu tiri pachikuva chemhemberero inova mwana weMike Samba Show. Makadikwa muri kwese ikokoko. Hatigoni kupinda muchikamu chino katisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose nedande mutande. Zvinoendeka mufunge. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Chikuva chino ndo chatinogara tichitaura kuti kugona hakuna zera. Ndizvo saka muchiona vadiki, vakuru, vanodonzva kana wangogona chete. Asi ikoko kwamuri vadiwa vatari nevatereri kana paine vamunofunga kuti ava vanoda kupembererwa ava, tipei nhare dzavo kana kuti ivo ngavatipe nhare dzavo. Nhasi ndine nyanzvi yetsvarakadenga iri pano. Regai azvisumega kunyika kuti anonzani. Ndinoda kuti uzvisume kunyika kuti unonzani nekuti pamwe tokuziva nezita risiri riro. Maita basa. Ini ndinoitwa Tafadzwa Gotora, but vanhu vazhinji vanondiziva saTafi El Gotora. Nenyaya yekuti vanhu vanonzi Tafadzwa Gotora tinenge tinosvika 20. Saka ndakatoona kuti ndikizvigadzire brand yangu ndinofanira kugadziridza zita rangu ndega. Saka ndinozikanwa kuti saTafi El Gotora. But nenyaya yebasa rangu vazhinji vanondiziva futi saDigital Bay. Okay. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Ndaitarisa basa rako ndikagutsikana kuti unoita basa rakanaka. Ndinoziva kuti upenyu hwatiri kurarama mazuva ano hwekudzvinya. Wataura ipapa kuti vanhu vakawanda vanokuziva saDigital Bay. Asi tisati taenda ipapo ndinoda kuti uchengetedze zita rako. Wakaita zvakanaka, wakazoisa chimwe chikamu pakati nekuti vanhu vane mazita anoti zita rekutanga rinofanana, rababa rinotevera rofanana. Munobirwa. Unozikanwa saDigital Bay. Zvakauya sei? Zvakauya nenyaya yebasa. Shamwari dzaingoziva kuti ndinofanira, ndakatanga ndichingoshanda saDigital Market. Vashamwari dzangu nenyaya yekuti ndaizvifarira vakatanga senickname. Saka ndobva ndazongoritora seMonica because ndanga ndakudzidzisa ndalecturer kuMarketers Association of Zimbabwe weDigital Marketing. Ndizvozvo tinozvitenda chaizvo, ndosaka pano tichiti panouya nenyanzvi. Iwewe uri mudzidzisi, unotodzidzisa vamwe, unotopakurira vamwe mazano eDigital Marketing. Ikoko munenge muchidzidzisa chii? Vanhu vapi vawakatarisana navo? Nekuti kazhinji tinoziva kuti kana vari varimi hamune mutaura zvechibage nenzungu nemasunflower nezvimwe zvakadaro. Imimi kuDigital Marketing munoitei? Kudigital Marketing kubasa tinenge tichidzidzisa vanhu fanike kuMarketers Association kutengesa, kuita market, kudzidzisa vanhu kutengesa pamasaisai. Asi ininiwo nepassion yandinayo ndakaona zvakakodzera futi kungodzidzisa vanhu digital literacy, nekuti sandi vanhu vese vanozvinzwisisa ndo vanotengesa, but munhu anofanira kunzwisisa kuti madigital tools atave nawo aya anoshandiswa sei, even semushandi. Ndizvozvo chaizvo. Ini ndingade kuziva kuti ndoziva kuti kareko vanhu vaifamba vachitaura zvemarketing maitarisana kudai. Munhu uchinyatsoona kuti ari kupenzveredza, ari kuita sei. Kuzvino kana zvazvepasaisai apa, munoshandisa mutauro wakaita sei? Munopenzveredzana sei? Munovabata sei? Nekuti vanoda kuredzwa kasehove. Nekuti munhu akaona chinhu chinotengeswa unoziva dzimwe nguva unotenga chinhu chausingade. Mumwe munhu anogona kutengesa jecha chairo rikatengwa nekuti maitiro anenge ariita, matauriro anenge ariita, pamwe marongedzero atingati pachirungu packaging anenge aita, zvinenge zvafamba. Imi munovaraura sei vanhu? Kana tapa zvinozosiyana digital marketing netraditional. Panyaya yekuti maendero atinoita pane vanhu akasiyana. Patinenge tichitengesa tinenge chingotaura apa tinenge tichitotandadzana. Tinogona kutotanga chitandara kana kuti mukaona mamwe mapage kana emakambani kana bank. Tinogona kutobvunza kuti munofunga kuti ndiani achawina bhora ndiani. Vanhu tinotaura zvinofarirwa nemakastoma edu. Saka vanhu vototi tiri kufungidzira kuti Zimbabwe ichapinda kukafu, vanhu vohwina. Pavanozoda kushandisa bank nokuti vakambowina
unototoka tichitandara navo paFacebook kana paInstagram, vanopedzisira vakutofarira brand redu. Ndizvo aiwa muri kuita, muri kuuya makawanda kuseri, asi zvakanaka chaizvo. Ndinombozviona ndozvinoita nachiremba. Ukaenda uchirwara, iwo dzimwe nguva munoziva kune vamwe vanhu vanozvinzwira tsitsi. Pamwe munhu ari kuzvinzwira tsitsi, pamwe munhu ari kugomera. Chiremba anototanga nenyaya isiri yekurwara, kutokubvunzai kuti hamuna kutambudzika here kwamabvako. Hapana kukunetsai kusvika pano zvakadini sezvamunoita izvozvizvi. Saka iwewe une chikoro chako here? Nokuti vanhu vakangonzwa kuti ndinodzidzisa, vanobva vafunga kuti anodzidzisa papi kupi, ikoleji here, iyunivhesiti here, vanoda kuenda ikoko vanozvifambisa sei? Nekuti izvozvo zvauri kuita kune vamwe vane chidakadakawo sezvauinazvo, yatingati pachirungu passion. So ndinodzidzisa kuMarketers Association of Zimbabwe for the certificate ne-diploma course. Asi nini pachangu ndinoita ma-workshops in person nepa-online. Uyezve ndinokokawo kuita ma-masterclass. Pakatanga mwedzi unoyu ndanga ndiri kuMalawi Marketers Conference. Ndanga ndakadanwa kuti ndiite masterclass ye-digital marketing strategy. Saka makorokoto ndozvatinodaka. Saka takudaidza pachikova chemhemberero, nekuti ikoko kwaunenge waenda kunze kwenyika ikoko, unenge wakasumudza rupawo rweZimbabwe, unenge wakasumudza mureza wedu. Vanhu havazongokutarisa Tafadzwa kunonzi munhu abva kuZimbabwe. Zvino kana wakunzi wabva kuZimbabwe, tese tiripo, handiti uri kuzviona. Saka tiri kuzvifarira izvozvo. Wakasvika sei pakuzvida? Nekuti unoziva munhu wese anoita chidakadaka nechinhu. Mumwe munhu anokutaurira kuti inini zvemetsina handisingadi, asi takakura tichitengesa zvekuti ndaizobirwa mari pakutengesa kwandaiita, asi ndakabva ndazoti regai ndidzidze masvomu, regai ndidzidze maths kuti ndisabirwe. Iwe wakasvika sei kuita chidakadaka chedigital marketing? Zvakatanga sei? Zvakatanga kubasa kwandaishanda. Murungu andaishandira aita inonzi investor relations. Saka package yake kubatsira makampani ari pastock exchange kutaura nevane mashares. Saka anga akuda kuwedzera kuti tiitire makampani iwayo ma-social media pages. Ndobva ndaitiswa course. Saka ndakatanga ndaitiswa course ye-social media. But ndega ndakazoita digital, ndakuda kuita zvese because the more yandaita ndakaramba ndichingoita ndizvozvo. Wataura zvimwe zvapa zvandibata, wati iwe wakanodzidzira course yepa-social media. Nokuti tiri kuona kuti vanhu vakawanda vanongoenda pa-social media vasingazive. Sei zvakakosha kuenda kunodzidzira kushandisa social media? Zvakakosha mama, nekuti nguva dzatakurarama idzi zvaunoita pa-social media chaizvo, even nyange zviri kunzi haushandi, hausi marketer, basa chairo unogona kurishaya nemaererano nezvaunoposta paFacebook. Ndoziva vanhu vakapererwa nemabasa nekuti vakataura zvinhu zvanga zvisingaendererane nemavalues anokosheswa nekambani yavaishandira. Saka zvinoda kuti vanhu vangove noungwaru, vanoda kudzidziswa kuti unozvibata sei. Ndizvozvo mashoko makukuta akanaka, neundogara kubvunza kuti komunofungei kune social media. Zvino zvabva zvauya zvega kavadiwa vatariri nevateereri kuti zvakakosha kuzvibata, nekuti kana uri pa-social media wakaita kunge uri paruware rwenyika. Iwe unenge uchingoona iwewe chete nekafoni kako, kana kuti iwewe nekakamera kako, asi ziso rese renyika riri pauri. Manzwa zviri kutaurwa naTafadzwa pano kuti izvozvo zvaunotaura, izvozvo zvaunoita, izvozvo zvaunoposta, izvozvo zvinogona kukanganisa iwe, zvinogona kukanganisa mhuri yako, zvinogona kutokushayisa basa kana kukushayisa unhu. Ndiri kuona kuti une ma-awards ako akasimba chaizvo, ma-awards eshasha kare. Ndo zvandinokutenda mwanangu izvozvo, nekuti kana riri basa uchinzi wagona wopiwa charakidza kuti takutenda nebasa, zvakakosha. Makorokoto maita zvenima, ndinotenda. Saka chimbondiudza nesilver something iri pana yatiri kuona iyi,
tozoenda pane imwe tinzwe kuti zvakanga zvaita sei, wakapiwa nani? Iyi awadi ndakaipiwa neZimbabwe Silver, ndakaipiwa neZimbabwe CEO Network. Saka yakanyorwa kunzi for your contribution to the business sector. Zvichireva kuti pane vanhu most likely vandakaitira basa nevandakadzidzisa vakaendesa zita rangu. Ndizvozvo chaizvo. Ndosaka muchinzwa vakuru vedu vachiti kamoto kamberevere kanopisa matanda ari mberi, iwe uri kutarisana nevawakatarisana nawo chete kuti ndiri kuvadzidzisa, asi ona kwavanonosvitsa zita rako, vasvitsa zita rako kurunako. Ndikabvunza ukanditendedza kubvunza une maawards mangani? Digital marketing ndine 4. Then imwe yandinokoshesa yandakazopiwa zvakare gore rakapera ye 50 most inspirational women in Zimbabwe. Iyoyo inopiwa neZimbabwe Corporate Women Directors Network. Ndakanzwa ndakafara uye it was ndingangoti vanhu vandinotarisira up to vakaita sana Mai Divine Lukula vakatomboiwinawo. Saka kuvapo kuiswawo pamamonya ipapo zvakave zvinhu zvakandibatsira. Ndizvozvo zvinosimbaradza, zvinokurudzira, nokuti kana wapinda uchinzwa kuti ichi chakambenge chiri chakambowinwa nangana, ichi chakambowanikwa nangana, vari vanhu vaunotarisira, zvinofadza. Toda kutenda ivo vakakupa maawards iwayo nekuti kuramba uchingoita basa rako. Then imwe yandinoda yandakawina first prize yakanga yakanzi Digital Marketing Practitioner of the Year 2023. Imboitsanangura kuti unenge waita chii kuti usvike pairi? Iyoyo inoitwa futi, I think my clients futi ndo vanoendesa zita rako. Vanenge vashandisa vanhu vese vari kuita maprojects edigital marketing. Saka vanotarisa maprojects awaita, macampaign amaita, then wotora winner. So ini ndanga ndisitoriko kumaawards, ndaive kuZambia ndichitotaurawo conference yeadvertising kuZambia. Ndakatozonzwa munhu andoshanda naye achiti ndaenda kumberi, wadaidzirwa wawina award, ndaenda kumberi ndikanoigashira. Saka nekugumiguri futi handina kuenda asi ndakawina. Saka zvinhu zvinongobatsira kuti vanhu vari kutendawo basa randiri kuita, handisi kushanda pasina ari kutenda. Uye kungoti nyange usiko award unongopiwa, vanoti unobhadhara. Ini handina kutomboenda kudina yeMarketers Association, handina kutomboatenda, asi award ndakapiwa. Mufana vamwe vanobva vada kushora kuti munobhadhara maawards. Ini handina kutoenda kumamwe maawards kuti ndakapiwa maawards. Maawards acho kana akanga akuti munobhadhara chakati, munobhadhara chakati, dzimwe nguva vanhu vanonge vakutoti matenga ka. Ndozvazvinoita kana uchinge wawana mabonzi kuri kubhadharwa zvakati kuri, asi tinozvinzwisa zvedu kuti kurongawo mutambo, kuunganidza vanhu panenge pachidiwa kamari, asi vanhu vanenge vakunzi vatenga. Hakuna munhu anotenga award. Zvinenge zvichingofambawo kuti vanhu vakaronga sei. Ikoko kwaunodzidzisa ikoko kuti vanhu vanobuda vachi kune bvunzo here, kana kuti zvinhu zvekuti munhu anongoendawo achiita achidzoka kungoti avandudze pfungwa dzake. Zvinhu here ndambonzwa wambotaura zviviri, kuti kumwe kunowanikwa magwaro ekuti wana certificate, kumwe kunowanikwa diploma. Sei zvakakosha kuti basa raunogona unge uine gwaro pamusoro paro? Zvakakosha kuitira even kubasa. Dzimwe nguva ukatoenda necertificate nyowani kuHR, zvinobatsira kunegotiate mapromotion, even kana kungochinjirwa grade chairo. Vamwe vanhu vanototi pandakaendesa certificate rangu, grade rangu rabva raita sei, rabva rachinja. Saka inini hangu maworkshops angu ndeyekuda kungoempower, like maybe vanhu vari kuita zvinhu twavo vega, mainformal, kuti ari kuda kungoziva skill rokuzviitira ega marketing. Angu ndinongopa certificate of participation. Then pane mamwewo futi mamascals andinoita, aya ndebranding yevanhu, like pane platform inonzi LinkedIn. LinkedIn iplatform yemabusiness nemaprofessionals, mabusiness people nemaprofessionals. Saka kana uri mubusiness, kana kuti uri professional, unofanira kunge uri paLinkedIn. But pane zvinodikwa paprofile yako paLinkedIn kuti utaridzike, uwane mabasa, udaidzwe, kana even kutaura kwatinozonoita kune dzimwe nyika. Vanhu vacho vanenge vandiwana paLinkedIn. Saka ndinoitisa futi
classes, but then pana vamwe vanozoti iwe chitiitira ndinozochaja zvangu kuitira futi vanhu kuvaitira maprofile avo paLinkedIn ndichivapostera. Ndizvozvo chaizvo zvakanaka chaizvo. Regai nditi ndinoziva kuti mukati menyika yedu kune vanhu vane zvipo, kune vamwe vane matarenda akangozvarwa vainawo, kune vamwe vari kudzidza mabasa vari kufamba vachiita zvinhu. Asi manzwa kurudziro iri kupiwa pano naTafadzwa kuti aiwaka kana madzidza chingotsvaga pepa, nekuti kune kumwe kwokunzi aiwa tiri kuzviona basa rakanaka, kugwaro rako riri kupi. Rinongoita zvekuti anditi munhu wese anooneka kuti uyu munhu, asi vanoda birth certificate kuti iwewe ndiwani, zita rako ndiwani, tiri kukuona kuti uri munhu. Saka inongori kurudziro vadiwa vatariri kuti kana muri kugona mabasa enyu amuri kuita zvakanaka kuperekedza nekabasa, kuperekedza nezvii. Ungati kudini kune munhu wekuti kana angodzidza ndo zvakwana izvozvo. Pane basa iriri kuti kana wasvika ipapa uchipfunyakisira kuti zvaita izvi. Unoti kudini nenyaya yekuzvivandudza, nenyaya yekudzidza, nenyaya yekutaura nevanhu, nekufambirana neupenyu nenguva. I think kuramba uchizvigadzirisa akupere mama. Tinoramba tichidzidza. Mazuva ese pane zvaunotodzidza. Saka ufanire kumira kuramba uchizvigadziridza. Ende ndoda kungoti kune vabereki, nguva yatakurarama digital age inoyi, vana ngavatodzidziswa vari vadiki. Pane kamwana kandakaradziswa nemwana wangu, ndine mwana ari form 1. Paanga ari grade 6 akati mama munozwa kuti pane anonzi Ryan Kaji, millionaire mama, ane YouTube channel ndakaenzana naye. Ryan Kaji uyu maparents ake vakutomushandira. He's a millionaire, ane 300. Anoita basa rekuita mavideo vhura matoys, makambani omubhadhara kuti game yedu, matoys edu. Saka vana ngavadzidziswe kukoda. Ndo zvimwe zvinhu zviripo, ndo mamwe opportunities arimo mudigital. Ndosati literacy yakangonaka kuti pane zvimwe zvinhu zvaunofanira kungoziva semunhu. Saka mwana akagonawo kukoda nekudaro hongu mafoni anoda kumonitwa. Pane ma-app aripo ekuti yes mwana haazopiwa foni kuti agara ari pafoni 7 hours. Ini ndine app inonzi Family Link. Nyangwe mwana ari kwaTsambe 3 hours dzikakwana ndinogona kumudzimira. Inondiudza kuti avhura ma-apps api, agara nguva yepafoni. Saka zvinhu zvakada zvokuti saka literacy yandokutaura ndicho ndeyekuti vanhu vangoziva kuti zvinofamba sei, because hazvisisiri zvesarudzo, yatove mararamiro edu. Saka unotofanira kuziva kuti zvinofamba sei semubereki. Ndizvozvo chaizvo neniwo ndanzwa kukurudzirwa nekutaura kwauri kuita uku, nekuti isusu takakura kusati kwaane zvese zvekujinga izvi, asi nekuti muri kutirayira, nekuti muri kutidzidzisa, una ndakabatawo changu ichi chandakutoziva kuti ndikati ndizvozvo. Saka ikurudziro, hapana munhu angataura kuti andoidiko foni, andochidiko ichakadai. Aiwa munochida, rimwe zuva munochida. Ndafara nekuti wataura nenyaya yescreen time. Dzidziso dzandinombopa kuvabereki, ndinotambudzika chaizvo nenyaya yevabereki, nekuti vabereki vakurererwa vana nemagadgets aya. Mwana akangoti nzoi mupei tablet rake, mwana akangoti mupei tablet rake. Wataura kuti vana pane screen time, vana nemazera avo. Munofanira kuziva kuti mwana ane makore akati anoenda pachinichi kwenguva yakati, ari kuonei sezvatiri kubatsirana pano naTafadzwa pano, kuti ari kuonei. Ndafarira yako yawataura yawinayo yekuti ukaona kuti munhu apfuura nguva unobva wamudzimira. Izvozvo kahirojira kufuka kana kuwaridza vadiwa vatariri nevateereri vabereki ikoko kwamuri, nekuti mufoni handi zvese zvinodiwa nevana. Ndanzwa uchitaura uchipa kurudziro yekuti ndo upenyu, ndo kwakuenda upenyu, ndo kwakuenda zvese kudigital ikokoko. Asi vana vanoda kuita sevanotinwa, vanoda kumonitwa, tikakwereta izwi rechirungu, vanoda kumonitwa, vanoda kutarira. Ungazviite sei pakutarira? Pamwe vanhu vangade kuziva kuti kundovatarira ndiri kupi nai, ndozviona sei, ndoita sei? Pane here nzira yaungapewo kunyika kuti asi mukambodai zvingashande? Toziva kuti zvese zvatinorayira pada zvimwe hazvinyatsoshanda zvichienda nemunhu kana nemhuri. Saka iwe urayiro yako ndeyekuti kudii? Ndeyekuti mukaenda paGoogle Play Store pane app inonzi Family Link. Iyoyo yandibatsira.
asi ndine shamwari yangu haiti mwana wake mukomana akangwara akagona saka munenge ngono une vana vanoti zivei unenge wakudawo yakati simbei asi inini from 1 wangu family link up iri kundibatsira zvekuti ndinotoziva zvaaita kuva yanga aripo maapa havhura. Ndizvozvo mashoko akanaka. Tinokutenda nekurudziro rwawatipa, tinokutenda nechenjedzo iripo. Digital ndaona zvawakawina, ndaona basa rako raunoita kwaunotenderera nyika wakasumudza mureza wedu. Asi onaka munyika yedu nepasi rose kune nyaya yatisiri kutaura panapa, nyaya yemadrugs. Toita sei? Unofungei nenyaya yemadrugs? Vanhu vapera kufa, vanhu vapera kuzingaira. Toita sei sekurudziro? Nyaya yemadrugs mama iri kukanganisa vana vedu. Iri kukanganisa. Imwe nyaya iripo ndakaona ndeyekuti rehabilitation dzedu dzinodhura. Amene kuti tichaite sei senyika kana kuti government tibatsirewo kuti kuvakwe kunenge kwakaiti chipei kana kwegovernment kwekuti vanhu vaende. Pane vamwe vanhu vekutoti mwana vanotozoshaya zvekuita naye but anenge aparadza imba. Ndizvozvo chaizvo mashoko akanaka. Ipapo iwe uri kungoita sekunge kukumbira chikumbiro chatiri kuchiita takasimbarara kuti kana paine vanogona kubatsira kunze uku, kana hurumende yedu, kana vanhu, kana vane masangano akasiyana siyana vachigona kubatsira, kana tichitaura nezvekurehab, tiri kureva nzvimbo iye inomboendeswa vana vanenge vapindana nedambudziko remadrugs kuti vabviswe, vagezwe. Saka mazhinji acho maprivate ndeevanhu, saka achidhura. Ndosaka muchiona kuti munhu anoenda 3 months atodzoka, 2 months atenda, achifanira kunge ariko kwemakore 2 kana anongori muzasi memakore 2. Saka ndinoda kukutenda nezvauri kuita. Saka chaungade kutaura mukupedza chirongwa chedu ndezvekuti kudii takatarisana nebasa rako redigital, neniwo ndokuti Digital Bay unoda kuti chii? Ini ndinoda kungoti kune munhu wese kumativi mana enyika, takurarama nguva inoshamisa yekuti ruzivo rwuri pajekerere. Internet inounza ruzivo. Saka pane kuti tingotsvaga tenga data rekuti tiburuke nekudzika tichitsvaga nyaya dzevanhu. Ngatidzidzei, tsvaga ruzivo. Handiti ukawana ruzivo unogona kutotanga kutoita mari nekudzidzisa. Unogona kuita inonzi passive income, wovhura YouTube yako pangu unogona kuruka. Wakutoradza vanhu kuti unoruka uchidai. Ndine munhu akadzidzira kuruka nekuona paYouTube. Notanga asiri muZimbabwe. Now iye akutoita atove nemakachano kake paYouTube. Akatora ruzivo, iye akutengesa ruzivo. Saka internet inokupa futi mukana wokuti you don't have to sell chinhu. Unokwanisa kungotengesa zvinhu. Unogona kutengesa ruzivo rwako. Vamwe vari kudzidzisa, maticha unogona kuti government haisi kubhadhara. Part time data rako wodzidzira kudzidzisa vanhu vanodzidzira chirungu kunana Asia. Pane mikana yakawanda isingazikanwa. Uye even mabata unozvita kuendawo panana LinkedIn. Tave neaccess zvezvekuti waiti ndinoda kuona Strive Masiyiwa usvikodzingwa naGadhi, waukwanisa kumubata paFacebook. Pane vamwe vanhu vandoziva vekuti vakaapproacha munhu vakatotumira idea vakatozomita through social media, business rikatobuda vakawana funding. Saka ngatitsvagei ruzivo painternet. Pane makosi mahara anoitwa kuCoursera, kuUdemy. Tikangoramba tichidzidzira zvinhu, iwo kana usingatengese chingotsvagawo ruzivo, uzivo something. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa kuti ngatitorei mukana. Munoona zvinhu zvese zvinouya izvozvi, zvinouya zvichipfuura, asi pazvinhu zvakanaka kudai zvibvunze kuti ini ndabatei. Tafadzwa ataura zvinhu zvakawanda, atibhebhenura maziso kakawanda. Aiwa rega ndikupururudzire mwanangu, wabhebhenura ini, wabhebhenura vatiri kutandadzana nawo. Wataura zvakanaka chaizvo. Saka chenjedzo iri pano tinoti aiwa kazanuka marayirwa kunzi kana maenda pamasaisai pane upenyu, pane basa. Hapasi pekungonyepera vanhu kuti ndingazodai, hapasi pekungotukana. Kuzvirerutsa ikoko. Tsvaga upenyu, tsvaga basa, sumudza mhuri yako, zvisumudze, sumudza nharaunda, usumudza nyika yako.
Tafadzwa ari kufamba nemureza wedu, mangwana ari kuZambia, mangwana ari kwakati, ari kuMalawi, ari kwakati. Easter toigerwa mapasuro eChristmas ekuMalawi nekuti mwana wedu wekuZimbabwe anga aenda kunodzidzisa ikoko. Vadikani munoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri muMaisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigoni kupedza tisina kutenda zvakare vakotsveri vedu vedandemutande nedandemutande. Mazviona zvaendeka ka. Maisamba Show is powered by dandemutande nedandemutande. Hamurasike masaisai ese enyika. Ngatisangane zvakare. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.